Kiddoh on the vision, style, pattern, heavy meditation. Your McChevy, style, pattern. Makuto itwa tomi, panda taura zanda taura, matanga kutokaira tom. Makuto itakechi, munenge ana mainini, sukai, pikai, tema bonanga kuri kitchen. Ashema goma jakurambai, siyai, ibai, imi. Chagari mu grinding, ukubase kwedu, na Marvelle, McChevy. Zvaazvechipo, apa chadi zvemechi kana vakabata mushonga bechi sataniki. Chimbondimirira baba mdiki kutaura nezvakidhoma kuzviita msiki ndinenge master h aripa pandemic iye ihamba kukupa chance kwa takti vanopa kudubuka vese kunge Titanic ayamagetsi iwe usashamisiki igore regonzo vamwe voti mosimiki ndikati style pattern chibvunza spaki vari kuda nezvamutaki uya take back to school iwe ratanga vhiki mainditsoma paya nemabriki patina sima kuuya muchindipumbira vhiki ndajamka chitariso nemawex nezvokwajaja ndakableswa naizozvita making kong payatisipo ndasitavepo ana Kiddoh Zvaazvechipo uchazvifira izvozvo zvakuda kunzi munopisa apa mimi mune Kiddoh ndagara ndodudunuka kumusoro ndokwanira ndifunge ndikaburuka urikona keta ziso rakatsvukuruka ma-MER ndiwo akaribuka mero andazvoera andisirula amarabhobha nhasi ndiri kuda dharula mafia kupfinhura mungandifinhura musikokareba zveseini ndinodambura dambu handina bwanfangaziso ndiriwe alivation kote muchisina biso and this end gati wandinongoketa chete ndiendi muridzo saka ini ndikati gogogo indoita kunge ndapocha ndauzopa iyevi ngoma rakukosha tonhodzaine kuti nenge riri kupisa Your McChevyStudio pattern.